Welcome back again to Zimu Reality ITV. My name is DJ. Ndiripo pana pandinoita mudiginyira wekungowafa ma latest pandinoita mudiginyira wekungowafa zvinenge vichipisa ndobva nanazvo paZimu Reality ndobva ndakuratidzai mobva mazvionero mega mobva maregedza kusara muzora. Nhasi ndine nyaya yaGinimbi. Boss Ginimbi wambovhizitirwa na Boss Fidza naPhilip Chiang. Saka pakaipa wangwachiratidza imba yawo. General Fidza wangwachiratidza chi den. Saka ukadze mavidhiyo yacho munyatsoone zvanichiitika ipapo muchiraundi chacho watanga watoneta nekufamba mudeni ya Boss G vane mari. Boss G muhombe amene kuti khobo vachaya neipi this time this time ngoma Ginimbi wabva ngota simkoma G wabva wazongoteredza imba yawo. Saka ndiri kuti mavidhios vachanga nchikuita senchikuratidza. Saka sina kuwanza kutaura kuti ndakuratidza video mavidhiyo akakurisa akawandisa. Kana kukuratidza mamwe mavidhiyo semungono zvakaita pa Boss G kudombosha wako sikubhamasi zvako but haunyazo kuti akwadombosha yakadaro. Wega unyazo kuti aiwa kudombo zvako but akusukudombo kwaunoziya inona urasika uri kudeni momo. Saka sandawanza hangu kutaura ayo mavidhiyo acho aya ndauda kusiya mutese muchiona hacho. Pane entrance mibaba. Everything that we need. I was almost going to get the two of the couch. I'm very impressed. Very impressed. Anyway, Wi-Fi too. What I did to finish them all. Jine zvaita sei waina unotenga kunze kwenyika uchienda zvo? Unongoita zvekutamba. Vanongofunga kuti chi pamwe mukomana anongoda kungoshaira mumotikari. Kana bedroom racho kuti bespoke. Bespoke bedroom. Yes. Wow. Mikey, yes, cushions. I don't know about tennis. Don't pass. I got to pass it up. I told you, this is serious. What is going to remain in their mindset? If this is what this one was 30 euros. This house. Oh, yeah. Every time we saw one ball. Four-post bed, I say what about it? I go to I say what? I'm sure we know how to get better. Oh, piece of 200,000. That's what I'm I did everything myself. I was the constructor. Wow. It's simple, but something that I simple. This is the game. So I'm doing something for the exam. Okay. Yes. Yeah. Birthday boy. Yes. Birthday boy. Yeah, with PC. Yes. Yeah. With PC in the building. Yeah.
take it straight to maintain the quality. Ngiyathemba. Ati we, angiyathemba you. Sorry? Oh. But I think maybe you need one more. That is you. But whoever was doing this guy, should just find it. Outside. It's just the finesse, just the way that you handle the task, the finishing, the what, you do Basarimari. You know, you know, for a long time. From one of Sarah, Dara, who's Matakushika from Dara, which stand up at home, Dara. I don't need them there. Can I was never know, but you know what's not with the stage. Was one of it. I go. Okay, we don't have a friend about it.